Yes, my brother. Zvirize. Maimba zvezvo, munoimba? Handaimba. Kupi? First tune ndakarekodwa na BTK. Imba ye. Blackout. Chimboimba kachune. But I'm saying my freestyle, ndoimba zvandinganyiwa. I'm not that talented zvechini nozowa ma freestyle. Alright. Inonzi chichune yacho? Pa blackout ndakapinda inonzi tavaziya. Zintalent. Ndikapinda. Kwete inonzi Gaza yagadzirwa naMasevilla. Zvekuti nditoona almost 8 to 10 tracks. Imbo iriza ipa blackout. Ipa blackout. I know them kuti masatanist. They're trying to get me join a city. Manje avambofa vanbata futi nchatoenda paJoza ndonotenga futi. Chorus nda. Pinda kamulaini. Pinda Ondorowa kusvika ku It's okay. I know them kuti masatanist. They're trying to get me join a city. Manje avambofa vanbata futi nchatoenda paJoza ndonotenga futi. I know them kuti masatanist. They're trying to get me join a city. Manje avambofa vanbata futi nchatoenda paJoza ndonotenga futi. Ndakuvharisa, ndakuwachisa, Danger Fox nini ndoisimbisa, vanondimaka vese ndovasvotesa, nemagita ini ndakudadisa, madhiminoxi ndomsimbisa, nemagita isu tinofaisa. Indaurambi. Aurambe. Unorambirani. Bhonzo ndashamisika. Ukatoshamisika dzemabhebhi dzacho taitorova. Apa this one isong yangu kutanga yandikema ndiri form 1. Form 1. 2013. Alright. Aniemba song. Then mandazoti pakabuda Zimdancehall ukatotera tune takatoraya but atinoiduzo. Uchitara kwaenzani? Bhonzoman. Bhonzoman. Zvekuti kuti 11 pa net nditori tumwe tune zvangu tutoripo. Chimboemba paZimdancehall nditso. Betuma baby toto. Betuma baby. Apa nanda form 2 Nchakutakura toenda kwedu tega kusina anosvika. Kunenge kune shiri dzinorira kwandinofunga kuti kwakagumira nyika. Baby wangu ndichakutakura. Wakubharuka manje. Kudhara wakaimba. Ndakaimba wala. Rudo. But I don't mira zve music. Right now ndikutoweka album yegospel. Ndikutoweka album yegospel. So far gospel. Ndozva ndongolapa. Zita rako chaunonzani? Rokubereka. Tapiwa masoka. Atinyatsonzwa neroro. Tapiwa masoka. Masoka. Saka album nandiri kuweka ndenshanza handisikudompa like paalbum handisikushandisa hangu tapiwa masoka. Ndenshinzi Emmanuel Divine. Yeah. Yes. Aunambira. Ende pamairo patoto riburitsa. It's rinenge riri like handisi kuzorova piwa gospel uya kuti ndine art yandikakopa pamuri yamaindudza kuti you have to bring style in fashion music. Yes. Ndo zvandoda kuita pagospel ndoda kuinza style in fashion. Zvekuti tinoto attracta kana marasta chaiwo muti kuti uri kuona why this style in fashion uona zvakafana na Sulumani kadressing kavo kake kane chibambe but kakaenda ana Simon Chimbedu kakaenda ana Peter anonzani uyu wokuzofa dewa dressing yange kaipa kaye pamba nemskanzo kaka kana even mukanya chaichi akapinda pa stage so akapfeka suit yake so kaunyatsozoti apa pakaipa. Every artist wese adziya muno kuti mtukudzi beat ngidi vaneka style kava kavainako kamwe even pa fashion pacho ndo something unofana kuzvi-identify somehow somewhere. Raungofana ngopinda pachitsagadzaka chitsaka futi chakabhadhara futi chitsaga ayo achiko nemakore mangani 26. Asochembere kuda kuisa baba ndikadhara zvekudaro ndikoro mai manje une mhuri ndimukadzi vangana vangani vangani 26 years pamwe unengone vekusango bundazi saka
saka pamazvaro riri kuuya but promise kuti ririyo because unozoti kana uchirova music yegospel pane vaida mari dzekuti uhaye magitari uhaye chii saka chinombogadzisa finance but kana rakuti haiwa ndokona iwo uri muwani munhu wanokwanisa kuti ndivhure studio yangu futi because equipment zvese ndinazvo hatingori naningi inonzi chii keyboard chete aiwa kana mukanzi mavhura studio ndogona kutongovolontiya kuitenga aidhure kazvokuti ndingazotadza kutenga keyboard ekubikisa mabhitsi ndoandisa shoita because mid keyboard right saka ndo zvese saka kuti ndipromise kuti bhama rini because uchatodai like izvezvo ndine song yakatobuda but yandikarekodha itori yakatomaswa zvese inonzi winner man inonzi winner man inonzi winner man imbokarekerera mbichana kanonzi kona kubiwa aisati yabuda aisati yabuda itombochengetwa because itori tune zvandingatoita ndingatozonzwisai mimi igospel kwauna kamwe here kawakamborekodha futi like dzandikarekodha studio ndakarekodha zvezve zimdanzo ndakarekodha itsipawo kamwe wobva wataurira kanga ari paridhim yakati kakarekodwa naningi kuti vanhu vazi kutsvaga wobva waona kuti zvauri kutaura Bhonzoman unyatsotaura chekwadi ndandikapedzisira freestyle but yakatozoita so ndakarekodwa najisa pane rhythm inonzi Black Shadow Studios inonzi wamambo alright wamambo rhythm tangopindozve because angangonditi wona Bhonzo one time vandatomza ndikurova gospel no uyambopinda chi dance oka one ungosimbisa rhythm rangu nata it's okay vandanopinda kanonzi chikanamba kacho kanonzi prophetic alarm aurambi aiona kainzi prophetic alarm aiwa angagari zvake pasi kanoimba tinzwa chorus ainge njuzu bvudzi rakareba imikungenje kuita unge njuzu ganda rakatsuka kuita unge njuzu pese paaipfuura varume vese vaingoti tuzvimi ainge njuzu bvudzi rakareba imi kuita unge njuzu ganda rakatsuka kuita unge njuzu varume vese vaisara vakangoti tuzvimi kumberi kwacho inge iri freestyle ka handito ndogona kutokunyepera kuti ndikuziva but itori payoutube kozvehuku izvo wakazvitanga rini business ndakatanga 2017 November kuti tichiraramisa umhuri nekuti tirarame nhasi kamboziva watondovhundutsa unoziva ndozatotuvhundutsa vanhu vakawanda kuti unoimba handimaona kuti pamabvunza apana taimboita wani zvimaclash mumastreets muno zvekuti pamwe ndofunga pataita zvimaclash mamuri kucanada tomboita zvekuchikoro unoziva zvedu chikoro zvekuti mune muchiri vapana uona totoita maclash totourayana totoitirana mainstrument chitoti ngatiurayane pareading totouraya zvekutodaro zvekuti ndaitozezesawo kutoti kupinda clash zvoti da wakatonopinda kuchiusport pamwe dai pamwe zvakabuda nepamwe zvakabuda nepamwe because kugona zvangu zvedhanso zvacho ndaigona apa uri sober sense 100% awupute foja ndinashandumwa 100% sober sense unomayogati nemakoko akoko yacho kuti ine maasidzi andisingatolave kuti ndozongomwawo but handilike futi saka tatsamaona aukowa but mbanye nambodzirova ndikutyira mateza taita izvozvo zvezimdanzo izvozvo ndaitorova anana mbanje anana bhurungu but kwete nenyaya yekuti ndaiimba zimdanzo zvotongosvidawo musikanzwa wekuchikoro peer pressure musikanzwa kwete peer pressure ndingatopa vanhu pressure mateza tikamunoridza kudiriro
ndaiuraya ka budiro wangu waringo katikasiya ndaita mbiri ndingobva pastage mastudio patotaura kuti uyatishande tese uyatidii watojambisa vanhu mfana wehuku iyo ndaitojambisa chauka zvekutodaro waita bho saka pana vanhu vauda kumhorisa kana kuti vanhu vanokubata sei kana vachida kurekodha une phone number vanobata kaimei maplan aiwa vanofanira kubata direct vanobata imei maplan ndovanda kubata ivo oright chimhorisa hama nechamwadzamo ndimune hama yangu hwana dokumhorefu vanozimboma seumakuru mitongo klasi yangu vari kulanja vanonzi same makombe iwo unonzani man Bohlinger ndikumhoresa wese anondiziya ndine hama dziri kuchanda ndingoti muri sei imbotaura kana 3 chete 3 mazita awo wobva wataura ari kupi nekupi alright ndina mama beauty vari ku-UK mama Eunice Nyawo vari ku-UK sekuru tapiwa Nyawo vari ku-UK sekuru tapiwa Nyawo vakabva ku-UK vako kuwaite zvinezvi then wobva wati ana ivavo sinakangame maisetkas ndeke mukadzi wangu baba nasetkas wacho nachisi sekuru chacho sekuru wacho ogara uinawo kamablaga saka chinonzi sekuru chasetkas iye sekuru chasetkas ndaurambe takaenda like zvafanana mastatement iyayo ana takaenda ana haurambe you be surprised kuti panchatoburitsa bhama anenge ari gospel style alright waita bo thanks my brother sharp